muri yeZimbabwe hazvina kumira zvakanaka. Gore rino hakudyiwe rinopisa. Vakomana pane nyaya iri kutenderera nyaya yeSADC yekunzi SADC iri kuuya muZimbabwe. Ndiyo nyaya iri kuitika kunzi musi wa19 November SADC iri kuuya muno muZimbabwe. So pazobudikira vanhu vanoitwa Arthur Mutambara, former deputy prime minister, vanga vari vice wa the late Morgan Tsvangirai kubva mugore ra2008 kuzonobata 2013 pakaitwa GNU. Vanova iyo munhu wekuti akagara muSADC for 5 years achishanda achinopinda maofisi eSADC, akatotanga kunzwisisa formula dzeSADC kuti SADC inoshanda sei, inobva papoint A papoint B, kana yadai so SADC yakutonopedza nyaya yakadai so. Azobuda shara akati zvoni nyaya yekuti muri kumirira kuti SADC ichava ichigadzirisa nyaya inyaya yakapera, it's a closed chapter. Hanzi nyaya yeSADC yakapera kudhara, and atoti kuti bhora rakafira pakuti Ramaphosa congratulate President Mnangagwa, achiti congratulations President Mnangagwa. Then number 2, Ramaphosa ndobva attenda futi inauguration yacho. Saka kureva kuti ndipo pazvakabva zvatovharana ipapo. So vanhu munogona kutarisira zvenyu kuti SADC ine zvaingakuudzai, aiwa mire zvenyu kwanzi kutaura zita reSADC with respect nechiremerera, muchifunga kuti ine zvaichauya ichikubatsirai. Asi kana muchitotarisira change, munofanira kutotanga kutoifambira change yacho mega pachenyu, kusazivawo zvangu kuti apa pakuti change munofanira kuifambira mega pachenyu. Vanga vakuda kuedza kuti kudii, but taona kunge vari kutaura kuti munofanira kuitawo sezviri kuitawo kana kune dzimwe nyika kuna naMozambique, zvokuti vanhu vari kudya gaka vari kuvava. I think that's the only solution ingatoitika apa, because hapana chimwe chinhu chetingatarisa kuti maZimbabweans vangaita vakakwanisa, even kana vakada kutry kuita futi izvi zvacho zviri kuitika kuna naMozambique ikoko. Muno muZimbabwe munorohwa munhu, haisi secret iyoyo, ende vakatogara vachitotaura kuti ukada kuita mhesva mukono tinokuveza, chinova chinhu chokwadi chinozikanwa nemunhu wese. So muri Zimbabwe apa ndo nyaya iripo kuti vari kutaura kuti SADC haina kana chinhu wani chaichai ichikubatsirai nacho. But muri yeZimbabwe zvakunetsa manje ndechekuti mazuva adarika takaonawo kana advocate Nelson Chamisa achibuda achitaura kuti tichaita breaking news panapo, gadzirirai kana celebration chinhu zvakuda kuita. Mazvona akatotaura akatoti this year, mazvona manje uyo Arthur Mutambara ari kubudawo achitaura kuti hapana chekutingatarisira kubva kuSADC. Muri Zimbabwe hatichaziva, tinda confused, hatichaziva kuti toteedzera zvipi, because Arthur Mutambara iye wacho munhu wekuti akatoshanda nguva refu ari muSADC macho, anozvinzwisisa mashandiro azvo, but avo vane mamwe maonero avo evari kuitawo, since vari kuitawo zvinhu zvavo nemaprocesses avo nekamuitiro kavo, hameno mastrategies avo avari kushandisa. But zvina kumira zvakanaka, kudya rinopisa, but vanhu vakawandawo vamwe varozotanga kukomenda vachitaura kuti nemarecourse ari kuitwa aya, I think SADC iri kutouya ichitoita ningirikine, ende vanhu ava varikutanga vakutoziva judgement yeSADC, ndosaka kwakutokonzereswa zvemarecourse kuitira kuti opposition inowanikwa iri weak, isina kubatana, isina kurongeka. Ameno, ladies and gentlemen, ndo nyaya tata kubatira panapa Kulen TV. Kana uchangosvika panapa uri munyowani, usakanganwa kusubscribe, hatibhadharisi mahara, ukomenda like, ushare. Tona bati tingodzoka tichikupai maupdates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. See you in the next one.